Kwaziwai wadiwa vateereri nevatariri vedu, tinoda kukuchingamidzai kuchirongwa chedu, chirongwa chamunogara muchimbobvunza kuti chinomboenda kupiko. Nhasi tauya nechirongwa Virtuous dare. Mazuva akapera aya tanga tangowanza Virtuous woman, varume vacho vanenge vachitoshaikwa mufunge asi nhasi vabvuma kudzoka zvakare papanel. Tinotenda kuti tine vatsigiri vanoti Virtuous dare inotikomborera kudarika Virtuous woman kana padare yega. Ndosaka tichizomboita zvekuti ngatisanganei tikataura tiri pamwe chete, zvinokwanisa kuburitsa nyaya dzedu zviri nani. Ini ndinonzi Dr. Laisa Mbiriri, ndiri maimufundisi. Mukati mezuva ranhasi tinoda kuti titaure panyaya imwe yakatikoshera. Tiri kutaura pamusoro penyaya iri kuti kuputsa musha nemaoko ako. Vadare vedu vatinavo pano vachatibatsira kutambanudza nyaya iyoyi, toona kuti zviri kumbofamba seiko mudzimba umo. Vanhu vari kutora mapiki nemahama oenda pamereji yake here, onyatsonoiputsa kudai here. Zvii zviri kuitika pamusoro pekuputsa musha nemaoko ako. Regai nditore nguva ino kuchingamidza vadare vedu vauya kuzotibatsira panyaya iyi. Ndichapa mukana uno kune vari padhuze neni apa vatikwazise nekutichingamidza. Makadini wadiwa wateereri nevatariri, mufaro wangu kusangana nemi paVirtuous dare. Ini ndinonzi Elder Nyamazana, ndiri murume wemudzimai mumwe chete.
Zvakare, I'm a trained sociologist. So as a sociologist, we study society and its problems and how to solve them. So ndo zvandinoita. I'm also a founder of an organization inonzi Fathers Against Abuse. Tinoshanda nana baba tichibatsirana kuti tingagarisane sei zvakanaka nemadzimai edu uye kudzivirira mhirizhonga mukati medzimba. I'm also an author. I've written one book and I'm in the process of writing another book raakuda kutopera rari kutarisa kuti vana baba wangaita sei kuti wana baba wakanaka wanogarikana navo nemadzimai avo mukati medzimba. In short, ndingangoti that's all about me. Tinoda kukutendai vanyamazana ndibamunini vangu ivava, mudzimai wavo ndimanjenjenje. Saka kubhuku ravakatoita bhuku launch tanga titoripo tikatoriona bhuku iroro ibhuku rakakosha chaizvo kuti tinge tiinaro mukati medzimba dzedu. Thank you so much, Dr. Mbiriri. Ndoitwa Netsairi Sinamodzi. I'm a clinical social worker and a family therapist. So basa rangu revolves around working with issues dzinechekuita nemhuri. Ma-couples, ma-families, ndo basa rangu rakanyanya. So ndinooffer ma-family therapy services. Angave for anababa nanamai vakomana nevasikana kana kuti mhuri pachezvayo yakatongokura kudaro. Tooffer ma-family therapy services. I also do train family therapists, counselors and things like that. So basically that is it about me. Alright, tinoda kukutendai sisi Netsai makatikoshera pazvirongwa zvakaita seizvozvi munotodziona dzimwe mhuri dzinoputsa dzimba nemaoko avo kana variko vanodaro. Tinoda kutenda. Ndinokuchingamidzai mose vateereri. Ndinoitwa Elder Guriro. I'm an author. Ndinonyora mabhuku ane chekuita nemhuri. Ndakanyora mabhuku anokwana kuita matatu so far. A Family Life, rekutanga rinonzi Genesis of Marriage, rechipiri rinonzi Little Foxes in Marriage. Rinova rinobata zvinonetsa mukati medzimba zvinoguma zvaputsa dzimba dzedu. Ndo zvimwe zvezvinhu zvatichabona kunge tichibata mukati mezuva ranhasi. Ndakazonyorawo zvekare reDating and Courtship rinobata nhau dzemayouth pamusoro pekutanga mhuri nekupindawo mukati mekutsvetsvana mukati mecourtship. Ndiriwo zvekare family therapist, zvekare ndiri marriage counselor. Ndinobatsira macouples kugadzirisa nekubatsirana kuti zvanetsa mukati medzimba zvingagadziriswa sei in a godly manner, tichibatsirana Mwari vachititungamira. And I'm also an evangelist. I travel around the country conducting family life seminars, tichibatsirana nevazhinji mukati menyaya dzemhuri. So ndingangoti in short, that's my CV maererano nenyaya dzinechekuita nemhuri. Tinoda kukutenda Elder Guriro, ihanzvadzi yangu ndibhodhi vangu ivava, takatokura tese ndove kutanga mumba medu. Tinoda kutenda nemabhuku avakanyora. Mabhuku aya ari kuwanikwa kupi? Mabhuku aya tinogona kuawana muna First Street. We can get them at Corner First Street and Nelson Mandela pa Nico's house. We can also get them through contacting me pa my personal numbers angu, which is 0772 930 739. Then we make arrangements. Okay. Tinoda kutenda zvakatikoshera. Iro bhuku ramataura iri Little Foxes iri rinoda kuverengwa. Vanhu tizive zvinhu zvinopedza inonzi mazambiringa. Yes. Mazuva evateereri kwese kwamuri nevatariri vechirongwa chino, ndoda kuchingamidzai. Zita randinonzi Joyce Chifamba, ndiri mai vevana vatatu. Ndakasevhaivha divorce, ndinotori mai vari kuchengeta vana vavo ndiri ndega. Tinoda kutendai maenjoy. Ndinodavira kuti vanoteera zvirongwa zvedu, ndofunga gore rakapera or last year but one takamboita episode yatanga tinawo maenjoy vachititsanangura taitaura nyaya yezvesingleness anditika nekuva single mother kuti machallenges aripo. So munogona kuitarisa paYouTube channel yedu yeMandara kana Facebook. Tisakanganwe kulika kana kushare our Facebook and YouTube channels, the Mandara SDA Church. Yes. Okay. Kwazwai vatariri nevateereri. My name is Nicholas Manyukwa. I am an elder in the Seventh-day Adventist Church. I am also a marriage counselor. I'm very passionate about helping families to thrive in this era.
if you look, you will see that divorces are so prevalent. But in the midst of such brokenness, we have to build families that thrive. Thank you. Yes, thank you very much, Elder Manyuka. Mataura mashoko akasimba chaizvo kuti in the midst of all this brokenness we should thrive. And tikatikufanira kuita unani hwedu kuti dzimba dzisaputsika. Munoziva unosangana neheadline iri kutaura kuti 100% divorce rate increase from last year. From munoziva statistics acho atori shocking. Edzimba dziri kuputsika. Izvi ukatozviverenga, it's almost like every 10, every you are reading ningi arambana ningi nyange vangava macelebrity nyange vangava chii vanhu vaunoziva kuti havaye here vakasorambana kudhara waisazviziva. So uri kuona kuti misha iri kuputsika left, right and center. Asi hachizi richo chidiso chamwari kuti misha iputsike. Tinototarisa kuti Mwari vachitarisa marriage vanobva vatoifananidza neukama hwavo Mwari nesangano. Handiti zvokuti marriage iri symbolic zvakadaro zvekuti hachizi chinhu chataifanirwa kubata nezinyekenyeke. Nenhau yekuti inosymbolize ukama huri pakati paMwari nesangano. Asi zvakadaro tiri mukati menyika. Revelation nobva ataura akati une nhamo iwe nyika, nenhau yekuti Satani aita sei naye akakandirwa pasi. Nekuda kweizvozvo the devil comes to steal, kill and destroy marriages. Achiuya achiputsanya nekuita hameno, kuita havoc mukati memamarriage. So tiri kuenda panyaya yatiri kutaura nezvayo yekuputsa musha nemaoko. Chii chinonzi kuputsa musha nemaoko? Akureke titange nasociologist. Thank you, Amai Guruma. Handisa paspotlight. Regaiti zame kuitaura. Kana takatarisa kuputsa musha, I think chimwe chatotaura ndechekuti patinoenda kunobvisira pfuma handiti tichienda kumuchato. Actually patinotosangana tichiita courtship tozonororana tiri kuumba musha. Tiri kuzama kugadzira musha. And hapana anopinda muwanano aine tarisire kuti ndichazonouputsa. But pane zvinozoitika zvekuti wanano iripo handitika, but wanano iyi haichashande zvakanaka. Asi kuchashanda panoguma pazoita divorce, vanhu vaseparata, ndo kunonzi kuputsika kwaita musha. Sapatika divorce, vanhu vagara. Vamwe manje issue inoitika maiguru ndeyekuti munogona kusaita divorce iri physical inobatika. But musha unogona kutoputsika even vanhu vachigara wese. Saka munogona kunge mutori mese, baba namai, vanhu vachitoona vanhu vachibuda mumba everyday vari wese. But wachienda kuchechi, wachiona sekuti zvinhu zviright, wakapinda muchechi wogara pamwe chete, asi musha wakaputsika. Saka kuputsika kwomusha muwanero angu ndiri kufunga kuti musha usisiri kufulfilla mafunctions awo anotarisirwa naMwari, anotarisirwa nesociety, uye anotarisirwa nevari mumuwanano. Because kana muri amai nemwana, muna baba for example, mai wakurara mubedroom, baba wakurara mudining, kurova kuti even pachenyu mani dzenyu hamuchahamiri. Saka mukaona zvadaro manje musha watoputsika, mukaona rudo pasina pangogara vanhu vachimarana, even mhirizhonga chaiyo, violence, another sign yemusha waputsika. Saka zvese izvo zvinoconstituta kuputsika kwomusha. Saka in short tingoti musha hauchashande zvakanaka, wakurwara, waputsika, saka une kuda kugadziriswa. Saka tiri paviri pekuti musha wacho unokwanisa kuputsika zvekuti vanhu vatoita divorce vatoparadzana. But kune imwe misha yakatoputsika, vanhu vachiri vese vachigara vese. Asi musha iwo wakatoita sei naye? Wakatoputsika. Yes, Elder Guri. Yeah, it's a very interesting topic. Tiri kuti chii chinonzi kuputsa musha naye. I like to think that kuputsa musha, kuita anything that negatively impacts your marriage. Chese chinoita negatively impact the marriage, kutoputsa musha. You know, there is like kune mamwe habits anongoitwa nemunhu. Do you know kuti chinhu chinoputsa musha, they are not the big things. I think I wrote that in my book, Little Foxes in Marriage. They are very small things, very small issues dzinoguma dzaputsa musha. You know, just like chakafana criticism chaiche, kugara uchishora umwe wako. You know, umwe anofila anopedzisira asisina rudo newe, because chese chaita uri ngochishora.
kuapa mazoitiri chakati, kuapa mapfeka sei, kuapa matadza kuronga musha, matadza kuronga mumba, matadza kutsvaira, munhu anopedzisira akuona kuti saka panapa I'm not appreciated. And you are actually demeaning your love slowly and slowly. Are you getting that? So it's just an example. There are little things zvinoputsa musha, but anything that you do that negatively impacts your marriage, you have to look at it. Does it construct my marriage or does it bring it down? Whether in talking, whether in doing, ingava response, reaction to what your partner says. Sometimes you find that vanu keeps doing something that the partner says, I don't like it. You know, zvafana kuti kushainisa mumba chaiko chaiko. Do you know kuti madzimai vanofarira kuva so good kuratidza kuti ari smart pamba. Vaenzi kana vachisvika anoda kuti pasvike pamba pachikomenda kuti mai pano ari smart. Saka munhu anogona kushainisa pamba pake, kushainisa pavheranda. Then agadzira kudaro baba vari kubvawo kumashopu kana kuti vari kubva kubasa amene kwavari kubva. Vosvika vari kusvika paya pane chimeti chekuputa makumbo avapukuti makumbo. Vanongosvika vachitsika nebhutsu dzavo dzichidhinda, vachiputsa vachipinda mumba zvakadaro. Saka vapinda mumba mai vanozoti vakutarisa pavheranda ona paidhinda tsoka dzadhinda bhutsu dzadhedhi. Zvabva zvaita kunge vasina kugadzira pamba. Nani mazvionaka. Saka mudzimai anozoti kwemimi maona here matadza kupukuta here makumbo pamapindawo apapa. Murume anogona kuresponda achiti zvine basa here. Muri paonaka zvine basa here. Saka muchaona kuti iwe uri kuzvitora for granted, but umwe wako kwari zvatomubata. And that mere effect yekuti you are taking for granted zvinobata umwe wako, uri kutoputsa musha wako slowly because you are killing the love yeumwe wako. Because yangu anga ine moyo newe, but because uri kuita zvinhu zvinomuheta and you are showing no remorse about it, it hates your marriage. So those are some of the examples dzandingati kuputsa musha, but in a nutshell regarding what anything that negatively impacts the marriage kutoputsa musha. Chese chawaita chikange chingori negative impact on the marriage zvinosanganisira kuenda pashainiswa nehomwe usina hanya yekupukuta tsoka dzako uri kutoita zvinhu zviri kuputsa musha. Yes. Nesai. Alright. Maybe ndingangoda kuwedzera pataurwa naElder kuti pane zvimwe zvekuti munhu anoregedza kuita hanya nezvinobhowa mumwe wake handiti. Mumwe anogona kutotaura kuti you know what, pamunopota muchipinda paya dai masiya bhutsu nechekudhoo kana kuti dai matanga mapukuta tsoka mozodini mozopinda, then tomorrow munhu wodzokeredza the same thing, wodzokeredza the same thing. Munhu anogona kutanga achakunzwisisa, otanga achakuregerera kusvikira atozosvika pakufrustrateka because ari kuona kuti hausi kunzwa ende hausi kudini, hausi kuchinja. Then I want to add again nyaya yekuti muchaona kuti mukati memarriages imomomo, besides kuti uri kuita zvisiri kudiwa nemumwe wako, pane pamwe pekutoti munhu zvaanoda zvacho anogona kutokuudza iwe woregedza kuzviita. So muchaona kuti tipinde mukati memarriages tine maexpectations edu. Vangave varume anopinda marriage ane maexpectations ake nezvaanotarisira kubva kumukadzi wake, mukadzi anopindwa ane maexpectations nezvaanoda nekutarisira kubva kumurume wake. So these things can be zvatinogona kufunga kuti zviri obvious, koita zvimwe zvekuti zvinotokommunicatwa. Munhu anotokommunicata kuti you know what, ini ndinofarira zvakati, ukanditiro chakati ndingafara, pakadai. Then when someone communicates and then this person does not listen or do zvekutaurwa nemumwe zvaanoda, that also kills the marriage, zvinoputsa musha, because at the end of the day we're going to have a spouse whose needs are unmet. So the moment the marriage does not meet your needs iwewe, musha iwoyo hauchatokufadzi, hauchatokuitire. And the moment as well your needs padzinonga dzisiri kumitwa within the marriage, you end up being frustrated. So at the end of the day musha wakutoputsika. Saka imatiburisira aspect yekuti zvinhu zvausiri kuita. Anditika Elder vaburitsa zvinhu zvauri kuita zviri negative. Kuzoti zvausiri kuita asi uchifanira kunge uchizviita. Saka zvausiri kuita uchifanirwa kuzviita. Exactly. Yes, Elder. Okay, thank you very much. So ini ndoda kubva nayo Mwari vachisika mukadzi nemurume mumba, kuti mukadzi anonzi kuna Adam ndakupa mubatsiri. Kureva kuti kana achiuya ari kuuya kuzobatsira Adam. Then Adam anopiwawo role yekuchengeta mukadzi, like taking good care of the wife.
Saka, it means these two people have a very, very important task of finding each other. Yeah. There is a need for effort inobva kuna Adam yekunzwisisa mumwe wake, and there is need for effort inofana kubva kune mudzimai Eve yekubatsira Adam. Saka munhu ari kubatsira anofana kunzwisisa kuti munhu andoda kubatsira anoda kubatsirwa sei. Yeah, because haugona kubatsira munhu wausingazive kuti anoda kubatsirwa sei. Saka that groundwork yekunzwanana kuti tosangana papi ende tosangana sei. Ndo inozosakisa kuti patinozoti musha waputsika. Inyaya yekuti panenge pasina kuiswa effort yekuti ndomubatsira sei, tosangana sei. Saka at the end manje we end up having a scenario yekuti ma expectations yemunhu ari kubatsirwa haasi kumitwa. Nema expectations emudzimai ari kuda kudiwa haasi kumitwa. Saka as long as we have that sort of a stalemate, tinogona kuti vanhu ava slowly vari kutoputsa. Yeah, vari kutoputsa. In most cases, we always look at the bigger things, like the weightier matters. But what I have seen in most instances is it's not so cascade kusvika ikoko, but it starts in very small and little things. You talk of chinhu chakafanana nerespect kumurume. Akangonotisa kuti mukadzi wangu handi respect. It might actually trigger a lot of homework in his mind. Pane chakashota here pandiri. Pane chandikukanganisa here. Chichiri kuita kuti asandi praise, because anozoteerera achinzwa kuti kuchechi vamwe vanhu vakataura anoti avanofunga, but inini haasati amufunga. Ndomunzwa achipraise vekubasa kwavo mabhosi ake kuti vanhu vakarongeka, but haana paakambonditi ndakarongeka. Ndoda kuti ndikudzoserei kumashure pane zvamatsanangura zvekuti vanhu vari kuuya pamwe chete. Anditika tine here scenario yekuti vanhu ava musha wacho hauna kutomboumbika zvakanaka from the onset, because vanogona kuzosvika pekuti musha waputsika, but kubva kwekutotanga kufoundation uko kwanga kusitorina, because havana kumbobvira vatora mukana wekunzwanana nekuti munoziva kuti uye zvino uchiverenga zvemadivorces zviyazviyaka, there are people who are divorcing kana first month of marriage. Yes. After 2 months vanhu vavakapemberera muchato vakatodivorce. Within zvekusvika gore zviya zvekuti munoziva kuti maissues ekunetsana kwevanhu anowanzoitika pagore rekutanga, gore rechitu, kana makazosvika gore rechi3 haiwa makutombodai. Saka can we say kuti kune vamwe vanhu vekuti musha wacho wagara wakatongoputsika from the onset. Rega ndipapindure ipapo. From my experiences emamarriages akawanda andaona muchiona kuti pane macouples akawanda anouya for couples counseling, marital counseling, nenyaya dzakasiyana siyana at different stages in their marriages. Mwana achangororana, mwana 5 years into, amwe 10 years after, amwe 25 30 years after marriage kuma counseling nenyaya dzakasiyana siyana, and vamwe vanouya vachiri premarital vasati varoorana. But what I've noticed from my experiences in marital work, pane mamwe mamarriages ekuti unotoona kuti challenge itoripo ndeyekutoti hapatorina marriage from the onset. Hapatorina marriage yacho. What do I mean kana ndichiti hapana marriage yacho? You realize kuti vamwe vanhu vanopinda mukati memarriage vasiri kutoziva kuti marriage chii, with little or no appreciation of what they are getting into. Vamwe vanhu vanotopinda marriage macho vasingatonzwisise the commitment of marriage, or vasitori willing to really commit into a marriage. Koita vamwe vanotogara marriage macho asi zvemarriage yacho asitorina basa nazo. So unotoona kuti wakatarisa pamwe pachona kufoundation ndokwakatofira nyaya. Zvekuti pamabvunza Dr. Mbiriri kuti chii chinomboputsa musha, my first answer would be kuti chimwe chinotoputsa musha wacho is choice yemarital partner and the foundation yemarriage yacho. Zvakanyanya zvandinoona kuti ndo zvinonyanya kuputsa musha. That's why in my practice you realize kuti while I do marital work, vanhu vandoshanda navo, they know that I'm more passionate about premarital work. Why do I love
premarital work more than marital work. It is because in premarital work, even in the evangelistic work that I do, I love working with young people than with the married people, in as much as I also work with them. Why is it so? Because I've realized, Kuti, it is more important for me as a family therapist to prevent dysfunctional marriage than to spend more time treating dysfunctional marriage. So muchiona kuti chakakosha izvi ndakutozvitaurira kuvatariri vedu nevateereri vedu vasati vapinda mukati memarriage. It is important to be careful in the choices that we make. Just this week I was conducting compatibility testing therapy sessions nemacouples ari mukati memarelationships. Zvinhu zvakatikoshera izvozvo musati mapindamo. You know, this couple that I was working with this week, they approached me and said, you know what, I'm in a relationship yakadai, but I just want to see and to be trying to have an objective eye over my relationship. Oh, yes. Does it work and can it contribute to a functional and a good marriage? Vakauya tikagara navo pasi, ndikaita ma-sessions navo separately together, ma-compatibility tests and everything. Kutarisa zvinhu zvakakosha tisati tapinda mumarriage zvinotibatsira, otherwise tichapinda mumusha wakaputsika kudaro. Then foundation yachona iyoyo ngatitrayei kucreate a strong foundation tichiri mukomana nemusikana uye tichangotanga marriage. Because building ikatongoita weak foundation tikazoisa marufu akanaka zvinenge ceiling ine design inenge inongoondomoka. So dambudziko riri kuzoitika nderekuti tiri kubva tanyanya kuzoconcentrate pakuda kuzopfeka the most expensive gown, kuda kuzoita the most expensive venue, kuda kuzoita sei, yet foundation yacho hapana. So even after paitwa wedding inenge paitwa kitchen party, bachelor's party, anenge at the end of the day tinozona musha waputsika. Saka nyaya dzimba dziri kutanga kuputsikira pachoice uye pafoundation yacho. All right, that's okay. Thank you. Ndirege ntinde kuna Mainjoy. Okay, inga nchida kutaura kuti chinonzi marriage chinhu chinoitwa nevanhu vari machuo. Kana vanhu vachinge varoorana, anofunga vanhu vanongofunga kupinda magumbezi pamarriage. Havafungi zviri seri kwemagumbezi kuti kune upenyu hunoda kurarama. Yes. Saka mazova kuita kurarama chaiko, hamuchaakti zvamamuchiita muri mukomana nemusikana, maakuchirarama uku ndo kwakuona kuti hadzisi kupinda zviri kuramba. Pane anozopererwa nemagigi erudo. Vanhu avaramba, pane hwana unozobvumirana neumwe asi pane hwana anoona kuti bundles not found. Yes. Okay, shoko raMwari rinoti naizvozvo munhu achasiya baba namai vake anamatire kumukadzi wake. Then pamashure pacho Mwari anenge ati hazvina kunaka kuti munhu agare ari ega, ndichamuitira mubatsiri akamufanira. That's right. Saka what is happening here is vanhu kana vachinotsvaga nekutsvagwa havasi kucheka ma-compatibility test. Kuwana mubatsiri akaita sei akamufanira. Mubatsiri ndiye zvake, but akakufanira here. Mudzimai anogona kunge akanaka, murume anogona kunge akanaka, but asina kukunakira iwewe. That's right. Akanakira the next person. That's true. By this I mean ma-backgrounds edu anoaffecta, ma-positions edu musociety anoaffecta, our social economic status dzinoaffecta, physical beauty ndiye here according to what you like. Because mukadzi mutsvuku anogona kunge ari right, but iwewe ndiye waunoda. Saka ukaroora mukadzi mutsvuku iwewe nekuti wakangonzwa vanhu vachingoti mayellow bone ndo anoita, but iwe uchinyatsoziva kuti mupfungwa dzangu inini ndoda mutema, ucharamba uchingovatarisa vatema pavari kufamba. Saka it's very very important. I'm coming back to the point that she mentioned kuti sometimes marriage yacho yanga isipo. Kulova netemu ravaro vanoshandisa rinobva kuLatin rinonzi void ab initio. There was never a contract in the first place. Saka people are now saying it's a broken marriage. No, it was non-existent from the word go. Ndizozo. Isisu takambogara kuPhilippines. kuPhilippines havana divorce. It's only now pavangoda kuintroduce a divorce. What they agreed to is annulment of marriage. Kana mavapa ma-convincing reasons ekuti marriage iyi yagara yanga isipo, takapinda hedu mumarriage asi tanga ende zvinotoitwa nema-psychological test. Kana ukagona kuprova kuti aiwa ndakaroora nemunhu anga iri esaiko anga asingafunga dzisikashadi, saka ndopa vanokwanisa kuvhuma kuti marriage iyi kwanga wagara kusine haina kumbobve. Kana mapinda
vanotigara imomo. Ndoda kuti timhanye, time yedu yafamba. Handei pakuti Bhaibheri rinotipa vhesi rekuna Proverbs rekuti mukadzi benzi anoputsa musha nemaoko ake. Ndoda kuti ndibvunze maelder ari panapa, kuputsa kwemusha irresponsibility yemukadzi here seBhaibheri sekupa kwarinongoita? Rikuti mukadzi benzi vakadzi chete ndivo here vanoputsa misha, kana kuti kuputsa musha kunogona nditsanangurirei pavhesi iroro kuti mukadzi benzi mukadzi ndiye here ega, zviri literal here pakuti mukadzi chete? Thank you, Dr. Elisa. Ini muonero rangu tiri kutarisa takananga nezvinhu zviri kuraramika. Haisi Bhaibheri ndikuona sekuti I think antichistanda Bible tinofana kusiya room for analysis kuti zvaitaurwa context ipi and zvakanyorwa nani ndezvipi zvaida kuadresa. But kana taakuda kutarisa in realistic, because pane vamwe vanombopa ma-analysis avo ma-theologians vanoti sometimes Bible rinochuza kufocus on a certain gender richida kutsanangura zvimwe zvinhu, but not necessarily kuti riri kuadresa that person only, that gender only. And I think ndo zviri kuitika. Zvakafane panonzi varume idai wakadzi wenyu. Handifungi kuti riri kuti mudzimai hafani kuda futi mukadzi wake. But ringoburitsa pfungwa yekuti vanhu vanofanira kudanana. But rabva rapa primary responsibility kuchi kumurume. But azvinoti murukadzi akungoti no, saka inini handichaite zvekuda zvabasa. Saka I think ndo futi context iyi. Kuti Bhaibheri kungoti mudzimai anoputsa benzi anoputsa musha wake. But I think tinogona kungobvisa futi pakanzi mudzimai. Toti murume anoputsa benzi because Mwari hawapengi. Because Mwari vanoziva kuti marriage iri kugadzirwa navangani nevanhu vaviri. Saka hazvigone kuti Mwari atisvike pakunoti mukadzi chete ndiye anoputsa marriage. Hazvigone. Pfungwa yatobuda apa ndeyekuti either mukadzi kana murume anogona kuputsa marriage. But pane zvazvaitaurirwa I think. Hanzi mukadzi benzi anoputsa musha wake. Gaititi murume benzi zvekare anoputsa musha wake. Because they say it takes two to tango. Handitika hakuna chinhu chinongoitika from nowhere. Hanzi panozoita moto, panenge panoita utsi, panenge pane moto handiti. Saka ndoda kutarisa ini ndichiona, ngatimbotarisai role yevarume. The man was given the primary responsibility to lead the marriage. Handitika because the Bible says the man is the head of the house and ndiye zvekare anorepresenta Christ. So tikaona pakuputsa musha, I like to see varume vari kuputsa musha in the context yekutadza kumira pama principles avo avakapiwa naMwari to stand as men. Chekutanga, the man is supposed to be the high priest wemba. He represents Christ. That's what the Bible says, that you represent Christ in the home. Saka murume wese whether wakaenda kusolusi kana kuti hauna, kana kuti uri elder pachechi kana kuti hausi, you are actually the high priest of your home. Saka you are supposed to lead in religious issues, nyaya dzemunamato dzinotungamirwa nemurume. Muchita make sure kuti you follow the principles dzinodikanwa naMwari mukati memba. Muchita kuti vazhinji dzimba dziri kutungamirwa munamato nanamai mazuva ano, because vana baba they've ceased to stand on their positions as high priests of the home. Then secondly, muchita kuti varume vari kuputsa musha in the form of being not there to provide for the family. Until the man is supposed to provide. Mukatarisa in the Bible, you find that panozopinda chivi. Regai ningohighlighta ipapa. Panonzipo if akaenda akanonyengerwa nenyoka ari pamuti. And I like to see a situation whereby Adam ari kuzotambidzwa muchero, handitika akupiwa muchero. Ndoda kuti nditi inini kana muri ikangotanga kunzi yakuprovidwa nemunhu wechikadzi, imba iyo haisina kumira on the right path. The wife should provide as a supporting role, but not to lead the provision of the family. Saka ndoda kuona inini chivi chakapinda mukati mevanhu as a reason why when Adam allowed himself to be fed by a person whom he was supposed to feed. Saka when you cease to be able to support the family as the husband and the wife becomes the primary provider, that family yatopanzira ikuputsika. Are you getting that? Mukatarisa zvinodzimba zhinji. Nguva yedu iri kukwikwidzana nesu ndosandura kuti but pfungwa yenyu ndiri kuibata. Ndoda kuedza kuti tione our Zimbabwean context where we have macroeconomic difficulties and challenges. Dzinokwanisa kuti
vanhu vechirume mabasa ari kunetsa. And we are seeing that the future is female. Women are getting positions, women are getting that. Can we then say kuti kana tochitongoti tikangoconclude, because pane season of dryness for a family where the husband is looking for a job and is not finding, and tika baba mai vari kutoprovide. Kana mai vakatanga ivo vari kuenda kubasa ndo vazowana promotion kubasa, murume uyu haana, ndo madynamics ari kutoitika munyika. Anditika tingabva tatoti izvozvozvo iresipi yekuputsa musha here yekuti mai, because this is what is happening, zvekutoti vakadzi vari kuwana mikana. Unogona kuona mascholarship pavanhu 10 vari kuti kupa 7 mascholarship kuvakadzi 3 evarume. Anditika saka ndo zvatovapo. Is that in kuputsa musha? Kana tatoisa setup yakadaro vanhu vatomutrajectory yekuti musha uyu watoputsika here? Okay. Give me a short answer and then to end up. All right. Let me just say, chinonzi kuputsa musha is in terms of failing to provide. Kunana baba. It's a situation whereby the father becomes comfortable being led by the wife in terms of provision. Okay. Whereby iwewe maybe kuti ndakabuda basi. Ndakaretrenjwa wakangogara uri kuti handimuriza kuti ndakaretrenjwa ndakabuda basi. And you are not making an effort to do anything nemaoko ako chinoratidza kuti you are there to participate. You know your role as a father. But in terms of salary, kuti mukadzi maybe aenda kubasa apromotwa ndiye akuwana more money. That's not the issue. The issue is whereby the man becomes comfortable. Mukadzi ari kuteka the leading role in providing for the family. A friend andaishanda naye murume wake asingaende kubasa. Aitoudza murume wacho kuti uku ndanzwa kuti nebasa mukadzi uyu she was ainge akangwarira kuti obvunzawo kuti murume wangu ana basa unzi ngaauye kuinterview. Rimwe dhei akauya kubasa akati tanoitwa nemurume wangu kumumutsa kudai otofuga magombezi kuti shamwari handisi kushamula kana iwe unoda kuenda enda ikoko. Akavechita ukachachema kuti ndochiko icho. Yes. Exactly. So these are the issues that we're talking about. And let me also speak to this as a woman. And semunzimai futi rega ndopapindura semunzimai ipapo ndombobvisa kautherapist ipapo. Chandingoda kutsanangura maybe kuvarume vari pano padare nevakatitarira. As women chokwadi chacho ndechekuti tinoda kuproviderwa maimbiriri. Tinoda kuproviderwa sevakadzi kuchengetwa nekudiwa tinokuda. So kunyange ndikashanda zvinenge, nyangwe ndikaita CEO, nyangwe ndikaita director, nyangwe ndikaita whatever, entrepreneur, whatever, ndikatsvaka mari zvinengei. Ndinogona kuitsvaka ndikaiwana, ndikawana mari yekuzviitira zvese zvandinogona kuda kuzviitira. But sevakadzi, I think musikiro wedu, I think ndosaka Mwari pachezvavo vakatisika, vakazitora kuvarume kuti idai vakadzi venyu, because he knows that's one of our greatest needs. So vakadzi tinoda kuchengetwa, kuproviderwa. Yange ndichigona kuzvirukisa musoro. Kurukiswa newe ndinoda. Ndinogona kuzvitengera mota. Yekutengerwa nemurume ndinoida. Ndinogona kuzvitengera chocolate. Yekutengerwa nemurume ndinoida sei ndoida. So it's very important for us as women kuti tiproviderwe nevarume. And we really feel, because of our cultural backgrounds and the religious background as well, the husband should be the main provider of the house. Saka mukaona paipa kuzoita go to lengths kuti ndiri munhu wechidzimai ndochitomira kubata imba ini ndichiprovider. Unogona kukwanisa kuzviita, but the fact yekuti ndiri kuzviita umwe munhu akazorora ari anga chana kuzviita zvinorwadza ende zvinouraya rudo nekupedza moyo. That's okay. Yes, I understand that. So ndoda kuti tiite tichitomhanya pamaquestions edu anditi ndoda kuti tiende tatsanangura nditika zvekuti saka kuputsa musha question yedu ngere kuputsa musha mukadzi chete here ende tava tatobudza kuti vese vanhu tu ava vanogona kuputsa musha one way or the other. And then chine chaitika kuti munhu anze akuputsa musha, because panze mukadzi benzi anoputsa musha nemaoko ake, kuti munhu atore hama agotanga ngongongo kupwanya musha wake. Zvinembenge zvaitika Elder Nyamazana. Nechitoti inini hangu maonero angu munoona kwatiri kuenda kumaro kwakakosha, and it's true. Vandofunga kuti zvinonyanya kuputsa musha zvinhu zvitru behavioral issues. Muchanoti for example kuvarume, inini ne experience yangu working with couples, chinhu chinonyanya kuputsa musha chipfambi. Chipfambi chaitwa especially species yedu yechirume ndo inenge inonyanya kubatikana nenyaya iyi. Saka muchaona kuti munhu pazvandakazvinyora mubhuku rangu kuti munhu akachitwa for example, pain yanosangana nayo vanotiwo ipain yemunhu afirwa nemubereki kana nemwana.
saka anotaka kuzvikweshena kuti ndakambokwana saka izvozvo zvino chero mukazoda kuti muite trust yese atodi yato saka nyaya yemabehaviors especially nyaya yecheating ndo imwe inoputsa then kuti kunyepa chaiko munoziva kuti masmall behavior tinenge tiripo matoenda kumabehavior nanoda kuti chii chinosvitsa munhu vanhu vapinda mumarriage vanyatsoitirana I do alright tisati tasvika kubehavior chakuzolida kuti titange kuita behavior yekuchita behavior yekusarespect chii chinoita kuti munhu angotanga kuita zvinhu zvinoita negatively impact the marriage alright or fail to meet the needs because you are saying a person is doing things that negatively impact or a person is not meeting the needs or whatever what makes alright I think causes ndowamuri kudandi thank you tisatasvika kuti ndezvipi maexamples thank you very much nje kutotanga chimwe chinobva pana vhesi ranovanza kufara pachita family life first Peter chapter 3 verse 7 varume garai nemadzimai nekuti nekuziva inini chimwe chandinotoona chiri kukonzeresa Dr. Alisa kusatoziva vanhu vari mumarriages but havatozive I've seen men who are in marriage but vasingatozivi kuti chinombonzi marriage yacho chii uye chinoita kuti ndinzi baba ndakambotumira pafacebook vanhu vakandisekawo but nekuti inotizorora futi kunonyaya yachimbotaura ndikati nini sometimes panoda kuti pamboita ma-assessments ekuona kuti munhu ready here for marriage ndakasekwa haku nevanhu but based on my own there are some people wekuti ari kutopinda marriage haasitori ready saka munhu haasi ready chaita nechikukataiko then the other thing is my cultural beliefs and expectations ndinotiko chimwe chinoita kuti zvidaro macultural beliefs ekutiko kana vari baba for example wanogona kunge vari rigid on certain beliefs kuti nini zvinhu zvangu zvinofanira maybe vakazoita ma-adjustments ekachimbotaurwa wataanza kutoadjust and even manyaya yekuti pane zvoda kubatsiranwa maybe mudzimai ndeyakuenda kubasa but baba wari rigid kuti ini kana plate handisuki all those things saka ma-cultural beliefs ma-religious beliefs zvinhu zvimwe zvinokonzeresa kuti pazoitike kubusika kwemusha ndatoona ngara kuti dzimwe nguva munoziva kuti kune munhu anogona kutoita PhD in astrophysics anditika agoita whatever but kuziva basics of marriage hadzizivi dzinotomushungurudza kuti agoziva kuti zvandiri kufanira kuita pamunhu ndo zvakatowanda zvachizo okay ndandichida kutaura two things the first one maproblems evanhu they are broadly categorized into two it's either it's an information gap or it's an attitude problem. So the first one hainyanyonetsa because munhu aringoda information yekuti angaregedza sei kuputsa musha wake angaite zvipi zvinoita kuti musha wake uvakike but an attitude problem manje we are talking about someone who might have heard countless sermons we are talking about someone who might have listened to a lot of counseling but they just don't want to do it saka mudzimai wako anogona kunge atomenshena zvinhu zvaari kuti izvi zvinhu izvi handizvifarire but you have an attitude towards those things and you don't respond you don't act accordingly then the second one yandandichida kutaura it's around evolving needs of the partners that are in a marriage you see I got married in 2019. This is 2023. So I would say the version of Nicholas that existed in 2019 and the current version that you are talking to right now. Pane ma-software updates akaitika ipapa. Ekuti my wife, my Nick, vanofana kunge vachifambirana neversion iyoyo. Because Bible rinoti munhu ndichamuitira mubatsiri akamufanira. Saka zvazvoreva ndezvekuti if life takes me 2 steps back, my wife must also come in and be relevant in that position. If life takes me several steps ahead, if I get mature in a certain manner, if I change in terms of my tastes and my inclinations, she must also be dancing along and I must also be doing the same to my wife. Because munhu wandakarorana naye 2019 wanda naye pane ma-changes. Software yake yaka-upgrade akakati one day. And I must be taking time yekunzwisisa kuti this is how my colleague has changed, this is how my partner has changed, and this is how I ought to behave. Zvaimboda kare haiko zvinezvi zvaachazvide pane zvimwe zvaakuda. Saka kufambirana nezviri kuitika ndoda kuti nditomhanya pane mubvunzo wekuti ndezvipi zvinoitwa nevanhu zvinoputsa musha ndoda kupa maenjoy mukana
imimi you have experienced musha wenyu uchiputsika. Pakuzoreflectawo kwenyu muchiona kuti uyu musha uyu ende muchiona imwe misha inenge ichiputsika, imimi pakuona kwenyu as a person who has gone through this, zvipi zvinhu zvinoita kuti musha uputsike? Chekutanga chinoita kuti musha uputsike kana kuri side ranamai kwesubmissive. Zvinoremera vakadzi vazhinji kwesubmissive kwarume vavo. Pride inotikonzeresa kuti tozoya kuudzwa zvekuudzirwa zvekuita nevanhu. Marriage ndeyevanhu vaviri, but ndinogona kuteerera kuti uyu ari kuti chii, uyu ane zvake achindoudza, ndozama kuzvisa marriage yangu hazvishandi. Saka tinofanira kuita zvedu tiri two. Saka ndozvimwe zvinoputsa misha izvozvo zvokuti inini wachona kana kutoudzwa nemurume wachona handitoudzi. Iwo murume wacho kuti ndimubatsire habatsiriki. Saka matove maviri akatodai asinabatana, ari kutoparadzana achienda. Saka munoona kuti chero kuti mugare mumba macho muchidanana hazvichatobetsera, pachitorina rudo. Kuti chekutanga hapana machongwe maviri ari muvaira one, hapana anoteerera umwe, hapana anoda kuudzwa. Saka issue submission kunana mai imunoona iri nyaya yakakoshesesa inogona kuita kuti musha uputsike. Kufurirwa nevanhu zvekunze, kune vanhu vachiri kunyanyofuririka here zvekunze akatofurirwa kusvika marriage yaparara? Kandipindure iyoyo zvakanyanyisa. Mukatarisa panyaya yezvinhu zvinoputsa musha, muchaona kuti nyaya dzeshamwari dzinotoputsa musha zvakatonyanyisa. Shamwari chaidzo chaidzo dzikatowandisa dzinokurasisa gwara. Muchaona kuti pana vamwe vanopa maadvice ekuti uri kumutaura kuti kumba kwangu mudzimai wangu ari kuzodai nzaa, mukadzi anorohwa mani, iwe unojaidza mukadzi wako iwe anorupaona. Murume anga achibata mukadzi wake zvakanaka anosvika akutanga kurowa mukadzi kutina nekuti anzwa shamwari dzichiti mukadzi ukasamurova anofanira kuita sei, anofanira kuva submissive. Saka muchaona kuti my friends, they can actually be a bad influence. Then tiri papo panyaya yekufuririka beukama chaiwo chaiwo, they can play a big role pakuputsa musha. Regai ndipati nyaya yekufugura hapwa, kuti vazhinji tinofugura tega hapwa about the ingoings of what is going on in our marriages. At the end zvinodzoka zvoita big fire in destroying our marriage, because ndindatanga kuudza vanhu vekunze kuti mukadzi wangu agoni chakati nechakati. Advice yandakunopiwa, maybe ingava hanzvadzi dzangu kana vangava mai vangu, vanogona kundipa advice yakutoenda yakutonowedzera futi mukati memarriage mangu, because ndindatotanga kuzvitaura. There are some issues that we can solve in-house, zvotoperera pakati pedu, but there are some issues that we say out to the outside world that tend to come back and haunt our marriages. And I think we should take note of that as married couples, which let us beware of what we say out to the outside world, and ngatisefei zvekutaura nezvekusataura. And kana paine ma-issues mumarriage, ngatizive ma-marriage anoda kutongeswa, kozoita ma-issues anoda kuti tingogara pasi tiri two, togadzirisa tiri vairi, asingatombode a third person. And the moment when a third person comes, that's when you see things begin to go haywire in some of the issues. So I think my issues are not going to Saka I think panoda balance, not what we are saying kuti external intervention haidiwi, because pane panotodiwa external intervention, but chatodenza elder guriro kuti yaimutibatsire zviri kuitika mumamiro handiti. But pane pamwe patiri kuti zvikanyanya zvekungoti muri kuti vanhu vachauya nenhingirini ne-advice dzavo dzinokwanisa kubva dzakanganisa marriage. I think matoitaura maiguru ekuti kona achida tingotsi because nyaya yekufugura hapwa yakonzeresa kuti mwana wafire mamarriage. Ndinobatsirwi nomwemba, but marriage iri kutosafa. Actually kusatoda kutsvaka rubatsiro inogona kunge itori contributing factor futiyo kutoputsa musha. Saka mukaona kuti mumarriage especially maita zvinana violence, maita zvinana abuse, zvakatokosha kuti hapwa yedu ifugurwe. Otherwise ikasafugurwa hapwa ka panotoita problem. Indowanza kuda kukurudzira vanhu kuti kana maona kuti muri kunetsana, the best sport approach are professionals. Mukaita problem yekuda kunovatsvaka kuvanhu vanokupa advice iri yemustreet, you need to avoid street advice. But maybe imwe vanenge vanangoda kupa quickly inogona kuuraya kuputsa musha kunyimana bonde. Maiguru muchaona kuti mukaona mumba makunyimanwa bonde makupanana maconditions ekuti kana usati waita ichi bonde hausi kurwana nhasi, panobva paita problem. Kana kuti mwakugara akaneta
kuti hana neti nasikona chisimudza masimbi kubasa kana kadi rakaneta. Bonde chipo chatakapuwa nani naMwari as a gift that should bind couples. But mukaona muzvisisimo marriage, then munofana kutanga kutsvaka kuti unoti muita sei kuti mukazenyana. But bonde iri rinongonyimwa from for no reason. Yes, all right, that's a very interesting because tinotarisa zvinhu zvekuti zvinoputsa musha. Umwe munhu kuti azosvika pareason yekuti ndakunyima bonde. Away from nowhere. Azviway from nowhere. Zvinokwanisa kunge zviri zvekuti mambotaura zvemareaction and the responses ndokanaida kubata. Saka muzotibatsira kuti chikombo kumenyureke. All right, thank you. Kupindura mubvunzo wenyu kuti bonde rinongonyima munhu from nowhere. Kazhinji kacho hazvingobvi from nowhere, Dr. Laisa. I will speak from experiences of many marriages that I have worked with and that I've seen. You realize kuti kana kuri ku varume, for example, ndakamboona masituations akawanda ekuti sometimes munhu anogona kunonyima bonde mumarriage nekuti ane kwaari kuriwana. Saka anogona kunge ari kutoriwana kunze, ari kutobva akaguta. Murume uyu ari kutoscava mukadzi kutori kuputsa marriage. Ari kutoputsa marriage nekusapa bonde kumudzimai because iye ane kwaari kuriwana. Then kuitawo vakadzi vanotobvawo vakaguta futi. Ane kwaari kuriwana kunze uku. Ouya kumba achinyima achinyima murume. So nyaya yeinfidelity inoita kuti bonde rinetse mukati memba. Then muchaona kuti chimwe chachona again kana kuri kumadzimai, I've seen kuti when we look at nyaya yebonde tinogona kuitarisa nenzira dzakatisiyanei varume nevakadzi. Muchaona kuti kuvakadzi it's more of an emotional act. It's more of, you know, an intimate act, you know, like me feeling being loved. Exactly. Chichagona kuti ndizoda bonde zvakasununguka. So muchaona kuti mukadzi akasafila loved, akasafila kuti ari kunyatsodiwa, zvinogona kutobvisa havi yebonde. Yet murume sometimes akangoona akutonzwa kurida. But mudzimai akange asiri kufila safe, asiri kufila secure, asiri kufila happy, my emotions ake zvisina kumira zvakanaka, anogona kusaita sei. Murume wacho anogona kubva achibva kwabva akatochaja ukare. Saka maiguruka isu iripo maiguru. Ndopandati zvakakosha as couples kuti muasese kuti marriage yenyu yakachamira. And 1 year distinct ndekuona kuti sex life yenyu yakamira sei. Atibora pa. Kana patoita nyaya yekuti makuenda sometime yekuti bonde racho mauragara sabhodhina sisi. It means makuona kuti marriage yakuputsika. Then point yekupedzisira ndichida kutaura panyaya yebonde iyi. Muchaona kuti sometimes chimwe chinoita kuti bonde rachona vanhu vasazoribenga, vanhu tisazoitike zvakanaka mukati memarriage yacho. Sometimes it's not really, it's one-sided dzimweni dzenguva. Maybe bonde racho riri kungogutsa baba chete. Amai havasi kumbowanawo kufara kana kubviswa nebonde racho. So at the end of the day mudzimai anopedzera ongoti ndichimbofirei hangu kana so she loses interest in the sex also. Yes. Ngatibatsirei panyaya yemareaction and responses in marriage. There's a chapter yandakabata mubhuku rakanzi Little Foxes in Marriage, which is my second book. I touch on the reactions and responses in marriage. Kuti hakuna chinhu chinongotanga from nowhere in marriage. Ngatimbotarisai nyaya yebonde yekutaurika. Mukadzi is someone anoda kuti pavanoenda pabonde, munhu anoda kunopinda pabonde pfungwa dzakagadzikana. Because women are emotional. So when they get into the act of sex, they want to be settled emotionally, and they want to have mentally to be at peace mentally. Saka muchaona kuti mukadzi kuti uzoexpecta kuti aende pabonde anofara usina kumita certain needs dzake zvinogona kunetsa. Ngatimbotorai pfungwa yekuti mukadzi haana mafuta ekuzora, mafuta ekubikisa mumba chaimo hamutorina, vana vari kudzingirwa maschool fees, mubvudzi harina kutogadzirwa musoro, ari kuenda kuchechi, mufushwa uyu vamwe wakagadzirwa musoro. Wozoti mai uyai pamubhedha manheru. Zvakaoma kuti mukadzi aresponde under those conditions. Saka mukadzi uri kuzotiwo murume woti mudzimai wangu haasi forthcoming pabonde, haana interest nebonde, but hausi kutarisa kuti zvii zviri kuzoita kuti munhu azosvika pachinano chakadaro. So inini I've been married for 24 years. Ndakaita in 1999. Saka in the 24 years, I have now learned a lot of things about the reactions and the responses of my wife. Ndane zvinhu zvandava kutoziva kuti kuona mudzimai wangu akuti bonde nhasi haasi kuda,
ndinotoziva kuti there is something chandofanira kuaddress. Ndotoziva kuti it's not a fault, pane something that I'm lacking that I need to address. Kana ndipindura rough sometimes ndogona kutoona kuti there is something that I did to her chatrigger kuti andipindure in an uncomfortable manner kwandiri. Saka muchaona kuti anonzi ma-reactions and responses in marriage. Chese chaitika chitarise kuti haisi reaction here pane zvandakaita, haisi response here yezvandakaita zvakuita kuti munhu azodai. Saka munhu kuzotanga kuputsa musha tiri kuti munhu azotora piki abhogomore musha wake, it may be a reaction. Yeah, but my sorry ndakutaurisa hangu, but tinogona ta problem yekurasisa futi vateereri. Isusu vanhu vanodzidza law vane vanoti reasonability test yekuti zvandiri kuita izvi zviri reasonable here. Because pane pango pokuti uri kuti havana kundigadzisa musoro yeti makaita budget mese ene mutoona mari acho hapatorina. Because pane, to be honest, in this economy yeZimbabwe, kuzoti muzoti maakumita ma-financial needs ese emunhu zvakana zvokunonyatsa kuti hainina made-peace bone ndari chiitwe zvinhu zvese zvachi zvapo. Aiwa isusu ngati pachida balance. Ngapave nebalance yekuti toona kuti no this at least ma-basics. Because mari inogona kuso and manidzi emunhu chaiwo kuti uzosvike pamazula here needs yekupedzisira zvinogona kuti saka kana arohamba ingawanzwisi baba ari kujibidika handiti musoro we$50 hawasara kugona kudi kukugadzira kwete kuti as long as iyi style namaimbiri usati wandigadzirisa hapaite bonde pana. Aiwa hatidaro. Asi ini ndinofunga kuti tinoda kuedza kutaura nyaya iyi kuti pane zvimwe zvekuti handitataura nyaya yema-needs, tikutaura ma-basic needs aripo. Tikangopa kuti ma-basic needs emunhu akasamitwa handitika ekuti mukadzi arikuda affection. Exactly. Kana ndichiona through kugadziriswa musoro nyangwe ndikanyorwa mabhanzi $2 ndikarukwa 100 lines $1 handitika ndikuona kuti maisa nekuti tiri kutoziva kuti mumba medu zvinhu zvedu hazvizvaa nangoti ngoclarify pana elder time yedu yatoperesesa. All right, coming back to the question yamanga mabvunza, I think it was around issue sex. So yeah, my understanding ndeyekuti and andoda kutoti kana muchikwanisa kuedzera pane zvimwe because time yedu yapera kana mune imwe point, but yes you can touch on it. All right, handichida kuti pataiweka maths isusu tiri kusecondary taiti tikaweka taizoti therefore x is equal to 3, which means tine kwatabva nayo. Saka to me sex is therefore yemarriage. Ine kwainenge yabva haingotangire ipapo kutongoti especially kumadzimai. Kune varume yes, after angoona chete pfungwa dzake he stand on, then the next thing he is ready for it. But for ladies it's something psychological. It's a fulfillment of love. It's a fulfillment yema-affections ainawo. Saka iwewe kana usina kuita something chinoarosa ma-affections nekumasimbisa kuti agara aripo, honestly that's why even mutemo wakurecognize kuti murume anogona kurepa mukadzi wake. Why? Because anga asiri mupfungwa idzodzo, anga asiri mumudi iyoyo, but you just forced her into it because iwewe wako ndiwanga uchida, but iye psychologically she wasn't ready for it. Saka hazvigone kuti vanhu vazongoti takungotanga nekunyimana bonde. Usually panenge pane ma-background issues anga asina kusolvwa, and in most cases you look how things end up blowing out of proportion in my marriages. It's because Panama things that are being swept under the carpet, and they keep on piling and piling and piling, and when things get out of hand you won't be able to tell kuti nyaya yavo yanyatsokonzereswa nei, because mumwe munhu anenge azongoti andinyima sadza, imoti sadza chairo chairo, but wozoona kuti no, nyaya iyi ine kwairi kubva yakakonekta nenyaya yakazoitika pavakaenda kucamp meeting kumvurwi 5 years ago, akapindurwa zvisina mufadza vachidhiraivha akachengeta nyaya iyoyo, abva azozvibatanidza nezvakaitika rimwe zuva parufu pawakanonoka muigira sadza achingobatanidza chete. Saka unozoona kuti nyaya yevanhu ava haisi nyaya yavauya kuzoripota, but inyaya yezvinhu zviriko kuitika. Saka panoita kuputsika kwemusha, it's a cumulative yezvinhu zviri kuitika zvichitanga turi tunhu tudiki diki, and tuchiitika twacho uyu achareacta
oresponda in a certain manner, uyuwo oreact, votadza kuenda kunoziva kuti chatikonzeresa chii chaita kuti umwe wangu, but tikagona kunga tine attitude yekuti paitika chimwe chino ndikatoona kuti no, this is not the usual behavior, because tikuti vanhu varoorana pfungwa dzavo dzese dziri committed to the marriage. Anditika tiri kutora example yevanhu maybe vari compatible from the onset, tamubvisa vai vagara vasiri compatible, ava vagara vari compatible futi vanogona kutongorambana vanga vari compatible, because pazoitika zvinhu zviri kuuya zvichiita impact the marriage negatively, uyo achiregedza kuitawo zvaari kunge achiita. Ndoda kuti muchidimbo maybe kune varume vari panapa mutibatsire zvishoma zvinoitwa nevarume zvinoputsa musha. Hamusi kuzvitsanangura, muri kungozvilista, tozoenda kune zvinoitwa nevakadzi zvinogona kutiputsira musha. Rikantange hangu ini. Tanga yenyu. Saka mambotaura mimi makati ukama huri pakati pemukadzi nemurume hunofanana neukama huri pakati paKristu nesangano. Saka Kristu achidzidzisa sangano rake kunamata, anoti panzvimbo pane patime yaanotaura achiti munonamata muchiti give us this day our daily bread. Kumiririra kuti Kristu ari kugunayisa kuti inini ndinoprovidera sangano, ndofana kunge ndichivapa their daily bread. Kureva kuti tikatora the same, we come with the same approach kune mukadzi nemurume. Tiri kuti kune murume, give your wife or your family their daily bread. Saka varume sometimes tinotouraya dzimba dzedu nekusaprovida chaiko chaiko. Haatenge chikafu, haatenge hembe, haofe protection. Mukadzi wake anotukwa nevanhu panhamo, iye anenge ari panenge akanyarara. Mukoma here ndewe kutongonzwisisa hando zvavari. But you are supposed to protect your wife. You have abdicated from your role as the father who is supposed to protect. Then ndoenda pakuti Bible kana richitaura rinoti murume musoro wemukadzi. Kureva kuti murume anofana kunge aine capacity yekufungira mukadzi wake nekumubatsira nemaideas. He must have the mental capacity to lead a family. Saka right now I see a lot of men who lacks that mental resilience to lead, who lacks that mental resilience to be very strategic to their wives. Saka at the end vakadzi, they end up trying, vakuedza kuzviitira vega, because murume haapo, haana chiri kurongwa, because vanhu vese vanoda good life. But ukaona kuti baba havana zvavari kumboronga nezvekuti tibve mu1 room matiri kuloja tipindewo mumba medu. Aiwa, hapana zvavari kumboronga kuti tibvewo kumakombi tende unotengawo kedu kaX jump. Hapana izvozvo. Hapana zvavari kuronga kuti isusuka tipoto tichigona kuaffordawo kuenda kuholiday. Havasi kuronga. Saka the wife is now frustrated. But I think I'm in a marriage with the wrong person, because hatina kwatiri kuenda. 10 years ago tatingori pano, and it looks like even the next 20 years we are more likely to be stuck in this life. All right. Okay. Yes. Thank you very much. Yes, Elder Bodi. Muruguti ailaitira. Yeah, I think varume zvinokwanisa kuputsa musha. Okay. Ndichangozvibata in a nutshell. Number one, varume, they are absent fathers nowadays. Absenteeism chaiche, kusava present to perform our duties. Mukati medzimba. Muchaona kuti muri zhinji dzaputsika because men are no longer present to perform their roles. We have street kids vari kushaya vanorayira because men are now just going out, vamwe vari kunoona bhora, vamwe vanotsvaga mari, vana vasina anorayira. Ende mudzimai asina kutandara naye. Saka muchiona Eve mubhaibheri ari kutozonzi akabuda akati regai ndimbonotandara hangu nenyoka sezvo Adhamu apedza dzerese akangomirira Adhamu kuti achadzoka. Akati kuti hedu tambobuda tanotandarana nanyoka. Mukunotandara nenyoka ndo muchiri pachakapinda pakati pevanhu. Then we also have nyaya most men are unfaithful these days. Kusavimbika chaiko chaiko. Vazhinji varume havasina kuvimbika. Elders mumachechi vakudanana nemashirikadzi dzemuchechi vakudanana nemayouth emuchechi, and these cases they are so rampant. Anokuona just recently we had an issue yekuti mumwe mukadzi ari kudanana nemurume wefellow singer muchurch choir vari kuimba vese. You see, so some of those issues dzakudestroy a marriage. Then flirting chaichai, it kills love. Flirting yekuti murume anenge achiflirta nomwe wakadzi, vangava next door, vangava vekubasa,
vangave kupi, mukadzi ari kukuona flirting with those girls. Ende usikuisa Iwo rudero kwaari. Kwaari andimuzviona ka pachechi munoona mumwe murume anogona kusununguka kune mamwe madzimai. Makadi mainingi achivasekerera achivabhorisa zvekuti mainingi achisununguka zismairi kuti unonyatsira kuti baba wakasununguka. Asi mudzimai wakadini hadaro kwaari. You see now, so it kills love kumudzimai. Akaona uchiflirta nemamwe madzimai nevamwe vasikana vechidiki but kwaari usingaite sei, usingaite izvozvo, and it kills your marriage. Then not actually being able to provide for the family. I think I've touched on that. It's a major issue and it can irikuuraya futi marriage. So men should stand on their rules. Nekuti Adam ari kunzi uripi naMwari. I think that's a key question. Akabvunzwa vatadza vadya muchero zvikanzi naMwari, Adam uripi? Mwari haana kubvunza Eve, ari kubvunza Adam. Why? Because Adam is the head of the home. Yes. All right. Yeah, regai ndingoti nini chimwe chinouraya chinoitwa nevarume kutadza kuratidza affection rudo. I think our African men tine challenge hombe. Ndakabva kuita research recently. I spoke to about 63 women. Ndikavabvunza kuti ndezvipi zvamunoona zviri kuleka marriage yenyu from your husbands. I think 99.9 wakati our husbands are not showing us affection. Hawatiratidze rudo. Kungoti I love you. Hakuna munhu ndofunga varume vechiAfrica nyakubatira papfuma yanoti rinonyenga rinohwarara. Rinozosimudza musoro radi. Saka tinongopedzisira kuudza munhu ati love you. Musi waunenge uchimupfimba. Kana taamumba. Kana thank you chaiyo. Not a thank you chaiyo. Ngoti mwasvika womba mabikwa wadya waguta. Just a thank you. African, sometimes we don't do that. But mchanoti izvozvo ndotunhu tudiki tunoita kuti marriage idi ifambe. Then imwe ishu inonetsa varume vazhinji inyaya yekusada hama dzemudzimai. Ma-in-laws, I think inobata kwese iwe. But pane pamwe pekuti kumba kwambuya kwaitika nhamu. Iwe unogara uri busy. Autozikani kwambuya. Auende kunhamu zvinouraya marriage izvozvo. Because mumwe wako anofila like ari kuregererwa, haana support system. Saka zvakakosha kuti udomaini kana kuti mari chaiyo. Panopera mwedzi budget ari panongopera kumba kwako. Rinofara kuenda kupi? Kwese. Then poita nyaya abuse. Kuva munhu ari abusive, hakuna varume vanorohwa kumana. Hakuna munozova rudo haruna mhirizhonga. Rudo harufani kuti love should not hate anyone. Saka ukatoona wakuita rudo rukuru mumwe munhu, then it means watorasika. And then finally we need to learn to apologize. I think ndo imwe issue inotinetsa especially kungotara mwakazondibvunza nzi ko elder ndikangoita hangu ma-actions chete ndisina kutaura zvakaipe. Kurati varume vazhinji tinotonetseka nekungotara wedre kuti chi sorry. Munoziva kuti kune ma-marriages akawandisa. I always tell people aifanira kunge akamira nhasi, but pakangotsvaga umwe munhu ati chi dai pakangotsvaga one akangogona kuti sorry, ma-marriage isaona nhasi dai aripo. Saka nyaya yekutadza kuti sorry, I think ndo imwe. I think let me just end. Alright, that's okay. Yes, netsayitibatsirei kuti kumadzimai zvavanoita mainjoi mambotibatsira nyaya yesubmission handiti kamamboitaura nenyaya yekuti munhu mukaita machongwe mairi mumba, mukadzi wakutawo kuitawo hameno head. Yes, ndezvipi zvinoitwa nevakadzi zvinoputsa Musha? Tingangoda kuwedzera pane 2 zvambotaurwa. Pane nyaya yemashoko edu nemiromo yedu semadzimai. Vakadzi vakawanda tine pamuromo, tinopopota, tinotaura mazwi anodzimba. So tinonega, you know, so zvese izvozvo zvinoputsa Musha because munhu wauri kutaurira mashoko iwayo munhu wauri kupopotera munhu ane ma-feelings. It's unfortunate that men usually are not expressive of their feelings, but it doesn't mean that they don't feel. Pabhaibheri rinobva rati zviri nani kugara musango. Munhu anombobva pakona yemba oenda pamusoro pemba ozoenda kurenji pane mukadzi anotaurisa. So miromo yedu even mamwe mashoko atinotaura semadzimai. Then chimwe chachona ma-expectations edu semadzimai. Sometimes we have unrealistic expectations. That's true. Kuvarume vedu. That's true. Tine kangukompea katinoita indokompea murume wangu nemurume wavo kuti kana ini murume wangu nemurume wenyu izvezvi Dr. Mbiriri vakatotengera Dr. Mbiriri Jeep kana Range Rover ya 2023 inini watadza kana kunditengera kana Honda Fit zvaye kana kuti wanditengera Honda Fit wakatengera maRange Rover. Yet murume wangu it's not within his financial capacity kuti angonotengera Range Rover. Kana atotenga Honda Fit atorwisa. Ndokunge atombogona futi kutenga mota yacho. Kana atombe mari yezupu ko padatoita sei? Atorwisa. So sometimes we have unrealistic expectations kubva kuvarume vedu. So at the end of the day, just a macroeconomic environment yedu, it puts a lot of pressure and strain on the men because
ane pressure now yekuda kumita ma-standards asingakwanisi and asiri realistic with. So at the end of the day, when they fail to meet those unrealistic expectations, anotanga kufila like a failure. Anotanga kufila like, you know, asimurume. So at the end of the day, that also kills their love, because marriages and any form of relationships, they are made strong or made to function well because of the way we make each other feel. That's right. So the moment you make someone overly or always feel negatively, then it's going to shata. All right, that's right. Nguva yedu tatoiovashuta. Ndoda kuti tingopedzisa kutaura kuti tinobatsirana sei nevanhu vari muprocess yekuputsa dzimba dzavo, because varimo izvezvizvi akatobata piki yake izvezvi ari kubhogomora marriage yake nekuita zvamuri kutaura izvi. Tobatsirana sei kuti aiste tools down dzekubhogomora kwaari kuita uko. Ndoda ngoti tinongotaura tiri padiki, and then also tobva tangopa hope. Kune vamwe vanhu vekutota kutoti inini imba iyi yatoparara handichaidi, kana kuti tinokwanisa kuvapa hope yekuita sei. Alright, totaura pashoma tichibva tatodai tobva tanamata. Alright, saka the first thing is munhu ari kuita the perpetrator. Ma-interventions akawanda anonyanyobatsira, anonyanyoshanda kana perpetrator ari yabatsirika, because ndokusource kuri kubva ma-problems ekuputsa. Perpetrator must realize kuti what I'm doing is wrong. But unfortunately ma-perpetrators akawanda havasi kutoziva kuti vari kuputsa. Saka perpetrator must come to admit kuti what I have been doing to my marriage is not good. So that you then change your course. Number 2, people must always get counseling. I think yautanyamazana vamboibata nyaya iyo. Rimwe bhuku randakaverenga raiti iro, for every change that happen in your life you must go for counseling. Wanga une mari hausisina mari, you need counseling. Wanga usina mari wane mari, you need counseling. Wanga une marriage hausisiri marriage, you need to go for counseling. Wanga uri muyouth wapinda marriage, you need to go for counseling. Ukachinja nzvimbo chaiyo wanga uchigara uno Zimbabwe waenda kuCanada, go for counseling. Saka tiri kuti ma-marriages akawanda, if people seek professional counseling. Why am I saying professional counseling? Because sometimes hama dzedu dzinotipa a biased judgment in the assessment of us, because we are related. Saka they are also related with our mistakes. It's very easy for them to cover up our mistakes. Saka vatudze patukanganisa. But a professional counselor is someone who is, you know, non-aligned, very independent, and akasiyana nemukoma wangu kuti anozoti, you know what, mainini pai zvakataura ino handinauzvifarira. Saka they always give us neutral advice. That's I think good. Thank you. Yes, manager. Marriages vanodzi kurekerana. All right. Nekutaurirana kuti takambotanga sei tavapo ngavadzokere kwavakatanga kuya zvinokuita. Vakaisa Mwari mukati. Bhaibheri rinobva rataura kuna Revelation kuya letter inonyorwa to the church at Ephesus. Go back to your first love. Ngatidzokerei kurudo rwedu rwekutanga tione kuti zvinhu zvedu zvanga zvakamira sei. Yes, inini my point is let us realize that marriage is a covenant, not a contract. A contract is subject to change, but a covenant is permanent. So Mwari is saying a marriage becomes permanent once it is instituted formally. That marriage becomes permanent. So chakudiwa chi, whenever we face problems, let us be committed to solving the problems. Chakuitika izvinezvi kuti madivorces awande ndechekuti people are treating marriage as a contract. Yekuti kana ndangonzwa kuti handichada ndogona kungoti get out of it. Almost like a pamba, mapamba ndinongowashandisa kana usisemadi you throw it away and it comes. Marriage is not like that. Marriage is something that needs commitment. You have to be committed to working. And I think that's another point that I needed to put across. Yandisina kutawa. Yekuti marriage is work. It's actually work. You have to work towards promoting your marriage kuti ifambe. Everyone has to put his or her effort. Munhu wese ane rupande rokuisa effort mu marriage kuti ifambe. So let us treat our marriages as covenants, not contracts. And therefore we become committed to solving any problem that comes. This also, yes. All right. Ndingangoda kuti kuedzera pane zvese zvataurwa chimwe chinogona kubatsira marriages kuseva marriages ari kutoputsika nekumisa vari kuputsa marriages is to have the fear of God. I've seen kuti kana pane chinhu chauraya marriages akawanda, the root is people
don't fear God. People no longer fear God. So even that's why takuita zvimwe zvinhu zvese izvi hana dzisingarove tisina remorse tisingatendeuke is because hatityi Mwari, hatisi kutya Mwari. But tikadzoka pakuda nekutya Mwari, rudo rwaMwari ruchatisunda nekutimanikidza kuitirana zvakanaka. Zvakawanda zvatiri kutaura izvi kuti kurovana, kuabhuzana, kunyimana bonde, kudini kana munhu achiziva nekutya Mwari, then they are going to behave zvakanaka. And the last thing, it's okay to seek help. Kana zvinhu zvaakuita sezvisiri kuenda mune zvakanaka, seeking help is not a sign of weakness. As a therapist, I can tell you that there are certain people who came to me on the verge of divorce. Vamwe vakuda kutosaina mapapers, vamwe vakutoti our marriage is irretrievably broken down. But when they sought help, we worked together, and those marriages have become better than before. And so when there's a will, there's a way. When there's a will, there's a way, and there's still hope. That's right. Okay, so now talk about issue of self-introspection. Yeah, so many times panoitika maproblems akadai uya tinomhanya kunopoinda fingers. But zvakakosha kuti uite self-introspection. I always tell people kuti ita some conversations with yourself. That's right. Kuti pane zviri kuitika izvi, what can I do? Ndezvo zvandakacontributawo. Pamarriage yedu atari, how say tasvika apa. Saka let's have my conversations ourselves. Are genuine and objective. Uchanoti notoona mistake yako nepa unofana kugadzirika and be willing to change. And the second thing is yandingangoda kutaura ndechekuti I think we have to be intentional about making our marriages happy. Kurikanzo kune couple outing endawo. Andibona pane nyaya yacho. Tine imwe tiri kuita on WhatsApp that I'm doing one way but we tiri kuita tinoti 30 days marriage revival challenge. Each and every day we are posting something. Tiri kuita couple yako. We have seen amazing testimonies. So tinogona ngomuti nhasi tiri kungosura tichiudza umwe wako kuti I love you. Then one will take this, and we have seen amazing testimonies. Let's be intentional, about loving our spouse and maintaining also positivity. Canada is a challenge. I always tell people, with a challenge, let's view it as a hump, not a mountain. Can I mountain? You know, but it's a hump. You slow down and you pass it. As we look to positivity is very important. Nyangwe kaita mountain, kune mountain climbers. You can still climb that mountain. Motoenda kuseri because mountains anokwanisa kuvako. Tudangopedza ndichitokaverenga Galatians 5:18 not serve each other with love. And Philippians 2 verse 2 and 3 pane not do nothing out of selfish ambition. Anditika chinota kuti ndiite zvinhu zvekuputsa marriage ndezve it's selfishness. Ndo ikange yandigara and consider others better than you. Philippians inobva yatotaura ichidaro. Saka kana ndikatadza kuconsider kuti umwe wangu anodei, ini ndikangova selfish kuti nekuti iye akanditi zvakati handisi kuzoitawo zvakati. Tinoramba tatongowa muchired race, muchivicious cycle chekuti hatibudimo ticharamba takuti uyadai uyadai. But ndikangoti let me do my best to save my spouse with love. Let me not be selfish. Nyangwe akandidaiwo let me do my best. And ukauya uchikwatura munhu mbama ziva kuti uritokwaturawo marriage mbama. Hausi kukwatura munhu chete but the marriage, anything that you are doing chikange chingori negative uri kutoisa sando yako pakuputsa musha wako. Dai Mwari vatibatsira zviriko zvinowanikwa, asi Mwari vatibatsire usava iwe unoputsa mushane maoko ako. Hauzibenzika iwe une pfungwa dzinotoshanda, usaita zvinhu zvinoita kuti musha wako uputsike. Tichakumbira Elder Guvuriro vatina matire pakuvara. Atina matire. Jehovha Mwari muri kumusoro kudenga, imisha nemasimba ose, toda kutendai masikati ano nemakai nyasha dzenyu nekutichengeta mukatisvitsa mukati mekutaura dzimwe nyaya dzinoafekta mukati memhuri dzichiputsa mamarriages amakaronga imi in the Garden of Eden. We want to thank you for all the contributions dzaitwa Mwari. Tinovimba nekutenda kuti ma-contributions iwaya achabatsira mukati mekuvaka nekuumba dzimwe dzimba dzanga dzakuputsika. Pakupedzisira Mwari, tinongoti Mwari rwirai mhuri mukati menyika yaipa zvakadai. Wakaipa ari kuomba seshumba achizama kuputsa ma-marriages, and we have seen a lot of marriages getting broken. But we are praying, mighty God, that you intervene, moisa ruoko rwenyu mukati mema-marriages. Simba renyu rionekwe, vanhu vazhinji vanga vakuronga kubuda ma-marriages vadzore the commitment to pursue those marriages and vaite honor up to their promises
dzekuti tichaparadzaniswa bedzi nerufu dzinoitwa pamuchato. Maita henyu Jehovha, tinokutendai neruoko rwenyu naMweya Mutsvene anga ari pakati pedu akatitungamira. Tanamata zvese muzita raJesu risingakundikani. Amen. Amen. know.